Pazvakatanga takatanga tichionaka anenge achitukwa maybe mukoma wangu Scott anenge ari padhuze napurezidendi vake nekuti akawanirwawo nyasha idzodzo dzekunge ari padhuze. Kana munhu awana nyasha fara naye, nyasha dzinokutapukira iwe. Oye! Aripo ipapo vanhu votanga kuti he ari kugarira ipapo habvi ipapo habvise suti yake yeblue ngaabve ipapo suti yake yeblue ndoiri kuita mushonga ndikutaura zvandainzwa ndati musandishatirisa ndokufumura zvokufumura zviya ndandakana kana chandobva ya tobva tanyarara toti ah pamwewo ndezvezera redu obva ipapo wiknew azviitirawo mari yake azviitirawo macontracts ake obva ipapo ha wiknew imbavha he ngaabve ipapo ngaabve ipapo toti ah pamwe jerasi rezera redu obva ipapo he tungwarira aita mari ngaabve ipapo he tungwarira aita mari tobva tanyarara tobva tanyarara toti ah ndezvezera redu Ona munhu ari kukwidza ladha uyu akumasekretary ese mapermanent secretary ngaabve uyu ngaabviswa haite obva kumaministers uyu ngaabviswa haite ha munhu akaita seiko obvapo akumachief secretary omboti ah pamwe achapererawo ikoku obva abva ipapo oti vp imbavha hapana abva kuna president ka imi mobva mafunga kuti president ndovadaro imi musanyeperwe nevanhu vanemhesha mupengo dzakadaro idzi tibatsirei advisor tibatsirei pazvanzi uda kudzinga mavp ese ngaadzingwe woda kusara uri one iwewo manje iwe President vakati nyika inotongwa nani? Nevayo. Kwete nemwene. Wandibata zvakanaka? President vakachenjera zvekuti vakati ino inovakwa nevene vayo. Oye! Igotongwa nevene. Hauone here kuti mudhara akachenjera ndiye ari kutonga asi anotaura kuti nevene asi ndiye ari kutonga. Ndataura nhasi ndaudzora nemidzi nemidzi. Kana zvandiri kutaura zvichindiurayisa I am ready to die because ndikatofa nhasi ndoenda kudenga nekuti handina tsvina dzandinoita handite upombwa handite zvose. Tibatsirei advisor tibatsirei vene venyika heti mudenga uko tione. Toda order musangano. Yeah. Hatidi